Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomana She, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma nemasiblings angu ose tava kurarama zvedu tiri kuno kumhiri kwemakungwa. Mhuri yedu yose yakapera kufa ende baba vangu ndivo vakazopedzisira kufa. So all along I can say kuti for the past 25 years that we have been staying here in the United Kingdom, everything has been good, everything has been great. But recently pane imwe sister yangu yakabva yazongondiudza kuti yainge yarota baba ende yakarota baba vangu ava. Baba vainge vari mune rimwe rori ravo, saka baba vangu vainge vaine marori avo. Kune mamwe marori aya ekudhara, so ainge akaita long nose. My father, he used to operate some of those trucks. Vaiva nematrucks akawandisisa ainge akaita sekudaro. But baba vangu, he never loved any of his relatives. In fact, even baba vangu, he had a saying whereby he said that money, munhu ane mari hanzi haafaniri kuti ange achiwirirana nevanhu vasina mari. Instead of my father kuti vange vachisimudzira hama dzavo, baba vaitosarudza kusimudzira vatorwa. But nekufambawo kwenguva, when we were growing up, patainge tava kuunderstanda kuti what was going on, ndipo patakabva tazonzwisisa kuti the reason as to why my father and mama vangu why vaifarira kubatsira vatorwa inhau dzekuti mhiko dzacho dzavainge vakaitirwa imhiko dzekuti vaisatendedzwa kuti vange vachibatsira any of our relatives. Saka ivo baba vangu pavakazofa mukoma, takatambudzika, takazotongobatsirwawo nevanhu vekuchechi, because since our father, he was the last one to die in the family, hama dzose vainge vapukuta mukoma. When we were growing up, there was a big family zvekuti hama dzedu ndingangoti dzaikwanisa kutozadza mabhazi maviri, but vanhu vose ivavo mukoma vakapera kufa. Here I am not talking about kungoti vanhu havachadi kuassociata nemi. Misha yakasara iri matongo, ende musha uyo wainge wakavakwa nasekuru vangu, it was such a beautiful house, because ivo sekuru vangu vaiva munhu aidriva mabhazi, saka vakabva vazongotora chirungu chose ndokubva vazochiisa kumusha. Then vanhu vose mukoma vakapera kufa. Vanhu vakatanga vachatiza musha wasekuru vachifungidzira kuti musha wasekuru ndiwo wainge uchikonzeresa kudzamara vanhu vazonovakira somewhere else. But zvinhu zvacho izvozvo zvaikutevera ikoko kwacho uko kwaunenge wakanovakira, ende zvaitanga zvakutorera vana. As far as I can remember, handina kana kumbogara ndakaona baba vangu vachiendawo kunobata maoko. He never did such a thing. Kunyangwe mucommunity matainge tichigara zvaitoshura kutoonawo baba vangu vachienda kumariro. Baba vakazoti vasara vari voga mukoma, ndipo pavakabva vazotanga kuenda kuchechi ndokubva vazotendeuka. And chechi dzemazuva ano dzava tricky, because as long as someone has money mukoma nache, they will just accept you. And worst of all, isusu vabereki vedu pavakazoita kuti tinge tichiuya kuzodzidza kuno kwatiri kugara, baba vangu, he then got this big respect. Baba vangu mukoma vachizosvika pakunovigwa nevanhu vemuchechi, inhau yekuti ivo baba vainge vari munhu wekuti vainyanya kuda vatorwa kudarika madiro avainge vachiita hama dzavo padzainge dzichiri vapenyu. Saka baba hamene kuti kuzotanga kuenda kuchechi, kuzotanga kuita serious about church, inhau yekuti vainge vava kungotsvakawo vanhu vekuti kana vazofa vange vachizovachema here, or what was going on, kuti vainge vatendeuka here zvechokwadi, or what was going on. But baba vangu vakazongotanga kuita very serious all of a sudden. This was when they had sent us abroad, and baba vangu, he then got support. Uye zvekare vainge vari vanhu vekuti vaidiwa muchurch, and at the time when he passed away, baba vangu vainge vatova munhu ainge atori nechinzvimbo chihombe chaicho muchurch because of the money that he had. Baba vakati vava kunorwara hamene kuti vainge vacommunicata here with mom, because mama vainge vava kutogadzirisa zvinhu zvavo kuti vange vachiuya kuzoti joina kuUK
So my mom, she passed away here in the UK, and already vainge vakatoramba vakati vainge vasingadi kudzoserwa kuzimu in the event yekuti vanenge vashaika. Saka zvakazoitika mushure mekunge mama vatengesa most of my father's tracks. Pane rimwe track iro ravakazongosiya. Track iri ndiro rainge rakabata upenyu hwababa vangu. The thing that we had was that nganzi track iri rainge rakakonektewa engine yacho nemoyo wababa vangu. Saka ndokusaka mama vangu vasina kuzoritengesa. Saka track iri mukomanashi pakazofa baba vangu patakazodzokera kuzimu, when we flew back to zimu, ndakazonzwa brother yangu ichiti track riri kutaura. So this brother of mine, throughout my father's funeral, mama vangu vainge vakangoti kwati naye amene kuti vainge vachida kumusira zvinhu zvababa here or what was going on. Saka paakangoti track iri riri kutaura, mama vakabva vamutuka zvekuti we were even amazed kuti why is it mama vamutuka kudaro. So the thing that my brother had, hanzi track iri akati achidarika padhuze naro track iri parainge rakapakwa pazasi peumwe muti. Track iri pacho parainge rakapakwa rainge rakabloka tape. Saka iye akabva azotenderera achida kuenda kunochera mvura, ndipo paakabva azonzwa track richitaura. Anzi rakataura rikabva rati, mwanangu ndava kuenda ini, mwanangu ndava kuenda, usare uchichengetana nehanzvadzi dzako. Track iroro hanzi rakatotaura mashoko iwayo kune this little brother of mine. Takabva tazouya kuno ku-UK, mama vangu vakatakura zvinhu zvavo izvo zvavainge vachingoti machira avo avainge vachishandisa kupira vadzimu vavo. Machira awa nanhasi mukoma achiri kuno sezvo mama vakaramba kudzoserwa kuzimu. Saka machira awa takabva tazongomaendesawo kustorage, not knowing the danger of the thing that we did. Recently mukoma mushure mekunge takanganwa everything that happened in the past, takatongotiwo zvinhu zvavo vaenda nazvo. Recently then this sister of mine akabva azoti iye ainge arota baba. Saka baba akavarota, vakagara mutrack ravo riya rekutaura iro ratakaudzwa ne little brother wangu zvichinzi iye achiti track iroro rakataura naye. Saka the crazy thing about this story, about this dream that my sister had, pane vamwe vatete vangu ava ndingangoti pahama dzababa vangu ndivo vainge vaine zvivindi zvekufesana nababa. Vatete pavakauya kumba vachipopota vakabva vati, iwe Givi unofungidzira kuti handizivi here zvauri kuita? Givi, not his real name. Vakapopota vatete vachiti, iwe Givi ndiri kugara ndichikurota wakapfeka fesi yababa uchiitira kuti kana wazoda kundikuvadza ndinge ndichizofungidzira kuti baba ndivo vari kundimukira, mweya wababa ndiwo uri kumuka kuti unge uchizorwidzana neni. Saka vatete ava vainge vachirota the same thing izvo zvairotwa nehama dzababa vangu kana baba vava kuda kunochekeresa hama iyoyo. Eni hama yababa inenge yava kuda kuchekereswa nababa yaibva yazorota baba vangu. Baba vangu vaiuya vachidhiraivha kuhope kwemunhu uyo wavanenge vachida kuchekeresa, vachidhiraivha rori ravo riya iro rakazonzi nelittle brother yangu rakazotaura. Saka what is scaring us right now ndezvekuti this sister of mine akabva arota hope idzodzo, hope dzaingorotwa nehama dzababa, hope idzo dzaka. Saka what is scary ndezvekuti izvezvi this sister of mine, she had the same dream each and every relative of my father that passed away. Akatoti ange achirota hope idzodzo dzekuti munhu anorota baba vangu vachidhiraivha track ravo rekudhara. So initially when she told me about this ndakangoti zvimwe kuda you are just thinking, but these are like your reoccurring dreams. She keeps on having these dreams. So mukomanashi handiziviwo kuti kana muinewo vamwe vanhu vamunoziva vanokwanisa kutibatsira as a family, so that zvinhu izvi zvisati zvazotimukira tikwanise kungogara tazvitsindira zvichirimo mumwena imomo, zvichirimo muvhu, nekuti we do not want to be
become a part of this. Isusu takakwanisa kuzvivakirawo upenyu hwedu tisina kana kumbogara tashandisa mishonga. Ende isusu hatidi kuti tinge tichizova a part of our fathers rituals. Saka chikumbiro changu kwamuri mukoma kuti please svitsaiwo nyaya yangu kumhuri yeZimbabwe, ruzhinji rweZimbabwe, kuti sevana what can we do. Machira aya ainge achinzi machira namama vachiti machira angu emudzimu, machira iwawo takangomasiya kustorage after we buried here. Takabva tangotora zvinhu zvavo zvimwe zvacho, then we resold them, then some of the items that were too sensitive tikabva tazvozviendesa kustorage as in machira iwawo. Takangoti maybe tomorrow zvinhu izvi hama dzamama dzinokwanisa kuzozvida zvinhu izvi, so we just stored them. We have never been in communication nehama dzamama because mama vedu kubva zvatakazouya kuno kuUK vainge vasingadi kuti tinge tichiva in communication with her relatives. Saka titongoriwo nherera takadai, so hatina umwe munhu wekuti tingaenda kwaari tikanomuchemera. We are just looking for advice. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Message iyi vakanditumidzira ari ma voice note ma 1 minute. Chikumbiro changu ndechekuti kana marecorda your voice note please zamai kuti munge muchingoita one voice note rinenge rakareba, kuitira kuti inini paya pandinenge ndava kuzoshandawo ndichinyora ndichitypa up your voice note zvinge zvichizondirerukira. Asi ndo nyaya yavo iyo. Hanzi baba vangu vakapedza dzinza rose, shuwa kupedza dzinza rose, kupukuta dzinza rose, kupikira kuti inini amongst my relatives I want to become the last person to die. Hey, zvakangoma hazvo veduwe. And please, if we are the leaders of a church, kana munhu akauya mutendi mutsva akatanga kupinda church, musangotarira mari kuti munhu uyu ane mari yake without vetting him. It is time kuti vanhu mutange mavheta munhu, muone kuti munhu uyu paakamira akamira pana Mwari here kana kuti haana kumira pana Mwari. Like ava baba ava vari kunzi vakapedza kupukuta dzinza rose. You can imagine kuti muchechi vainge vachitoonekwa sekunge ndivo vainge vakatoropafadzwa, vatori very holy nekuti vainge vaine mari dzavo, but at the same time vainge vari munhu ainge achishandisa hama dzake. Hanzi wafa anaka, but sometimes tinofanira kuti tinge tichizongotaura nyaya yacho tichingoburitsa chokwadi even though vachiti wafa wanaka. But vedare, let us talk about this issue in the comment section. Regedzai tibva tenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri mukadzi ane makore 27 ekuberekwa. Handisati ndakambopinda mumarriage, but ndakambogara nevarume vakawanda. So far mukoma ndikakaunta varume vandakagara navo vanokwana ivo kuita 6 tichingochaisana mapoto. And I can see kuti my age is now catching up with me. Kubva zvandakatanga kuita zvinhu izvi pandainge ndichiri kuma early 20s ndaiti kuda zvimwe zvichazoita right, but I can see kuti inini problem ndini, character yangu yakatogara yatongoumbiwa mandiri naamai vangu. My mother molded me from a very young age kuti ndinge ndichiva munhu wekuti ndinotanga ndatarisa munhu ndisati ndapinda naye murelationship, ndichitarisa munhu uyu kuti iye anokwanisa here kuzondipa izvo zvandinenge ndichida. So even though ndakambosangana nevarume vekuti they were willing to get married to me, but nenhau yekuti vainge vasina zvikwanisiro izvo zvainge zvichitarisirwa naamai vangu. At that time it was even worse, amai vangu pavainge vachiri vapenyu. Now that I'm still alive and my mom is no more, I feel as if it is getting better. But the problem is I cannot find the perfect match. Ndiri munhu uya watingatoti she is very choosy when it comes to men, and zvinhu zvakatondipinda muropa. I can't even control myself. Ndinotombozama kunamata nezvazvo ndichiti zvimwe kuda idhimoni, just like one of my friend told me, akati idhimoni rikutokonzeresa kuti usazokwanisa kuroorwa, ungofa uchingoti pano wagara. But I have tried, but kana riri dhimoni rorakidza kuti iro
rine simba rakanyanyisa kundikunda inini. Well, when I go back in the past, amai vangu vaiti kana vakanetsana nababa vangu, kana kuri kunzi baba vanenge vabva kubhawa vakadhakwa, paya pakuzononetsana kana mama vangu vakazorohwa nababa, then amai vaizotanga kuchema vachiti ivo vanoregreta, ende vachichema kudaro it was not that vanenge varohwa nadhedhi vangu, but vaingochema nenhau yekuti ivo in the past vainge vachiti vaiva nemukomana wavo uyo wavainge vachidanana naye. Saka mukomana uyu vakabva vazomuramba nekuti vainge vava kudanana nababa vangu, because baba vangu vainge vachikwanisawo kuvapa zvavainge vachida. Uya mukomana wavo uyo ainge achiri kuenda kutechnical college ainge asingashandi asingaiti sei. Saka ivo mama ndozvavainge vachiregreta, because vachitaura vainge vachiti murume uyu akabva azotenga imba yake muHarare mushure mekunge agraduata kutechnical college kwaaidzidza ikoko, then ndokubva azoroora. Saka isusu like my parents angu vakangofa vari maroja. Saka pose mama pavaishungurudzwa nadhedhi, then ivo mama vaibva vadzokera kumashure vobva vatanga saka mama ivo vaingoti pose pavanenge vashungurudzwa nababa vangu vaingoramba vachingodzokera kumashure vachingoregreta vachiti dai hangu ndakaroorwa nanhingi uya zvingadai zviri nani. Ende mama ndaitombovagara ndichivabvunza kuti zvino dai makaroorwa nemunhu iyeye, does it mean kuti isusu tingadai tisina kuzozvarwa? Ivo vaibva vati aiwa, imimi maizozvarwa vanangu nekuti imimi mainge mutorimo mudumbu mangu kudhara. That is what she used to tell us, but vaingogara vaine maregrets asingaiti. Saka nekuzokura mukoma ndakabva ndazongova nethat attitude yekuti handifi ndakadanana nemukomana asingashandi. So by the time yekuti ndainge ndakura ndakabva ndagraduata ndikabva ndatanga kuzviudza kuti handifi ndakadanana nemunhu wekuti anoshandira umwe munhu. I just wanted to date munhu wekuti iye anenge atori nekampani yake, and this thing it kept on growing and growing. Kudzamara ndava kungorwidzana nekungotsvakana nembinga up until today. I am still going down this road and I do not know where it is going to end, even though I know kuti vazhinji vacho vandinodanana navo vacho vanozviita mbinga, they are not there to marry me, because vanhu vanenge vatori mumastable marriages avo, it is just vanenge vachingoda, like they say, muriwo wekuti pavanenge vachienda kuma-outings vanenge vaine someone that will be young. What got me terrified ndezvekuti I was with this other guy, saka ndakabva ndamukumbira mari mushure mekunge andinyima mari yandainge ndamukumbira at that time, because ndaiva nefriend yangu uyo ainge anditi iye she has enough money ainge achida kuenda kuChina, so neniwo ndaida kuenda kuChina kwekwe kuti tinotsvaka zvekuhodha. Saka the guy that I was with iye akabva andinyima mari, saka akati andinyima mari kudaro, I then told him kuti he does not deserve me at all, I would rather be with someone else. Iye akabva ati well you can go ahead, and ndakabva ndaona kuti he was doing this simply because inini nezera rangu pandava pari zvino mukomanashi, most of these guys they consider me to be like chembere chaiyo, because now they prefer to date vasikana vanenge vari kuma 17 18. Saka isusu tava kuzvi20 chakadaro tatova chembere kwavari. So my brother, that is what pains me a lot, and Mwari vakabva vazondirova neshama kuti mwana mukoma, I have tried by all means kuti ndinge ndichizamawo kungozvarawo, and just kungozvarawo it doesn't matter nekuti ndinenge ndazvara nemunhu ane mhuri yake. All that I just wanted was a child, but zviri kutoramba mukoma, so this is causing me a lot of stress. Ndiri kutsvakawo advice mukoma nashi kuti how can I let go of this obsession yekuti handikwanisi kudanana nemunhu wandinenge ndichiona sekunge asina mari. That is the obsession that I am suffering. Please assist me. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi inini I am obsessed, nditori neobsession yekuti ndinongoda kungodanana nevanhu vanenge vaine mari dzavo, ndinongodanana nembinga chete, ndo dzandinodanana nadzo. Is either mbinga or nothing. Hanzi saka obsession iyi it is killing me. Apa makore angu ari kufamba, mbinga dziya hadzikumbondida. Now
dzava kutondiresista because vari kuti inini I am old now. Hey, pakaipa.